vachisvega nepamusoro apa nditi vanga vachinorovera kupi kubhamba vanga vachino hapana kubhamba vanhu vava vachizorovera kuno hapana munhu amborovera pabhamba vanhu varovera uku saka hwani yezhangazi wavhunika ruoko vamwe mai vakuvara futi pamwe vakuvara vanhu 2 vamwe vese driver haana chaona machina ndava kuudzai kubva nhasi ziva izvozvo mota yekumashure kwazvo kumashure kwayo yakaivaunzi are you wearing your seat belt handi ndizvo saka isi tichisumuka vese vanga vari mukati ndatisungai mabhandi vanhu vasunga mabhandi vese anga akasunga bhandi hapana chaona nokuti bhandi ramba rakabata chi munhu ari aifanwa kubuda neafana kurwa nepascreen avabuda nepascreen imbopindewo nepavo muzioni tibeserani angachidriva ndiani tatenda kutokudzima mota asi maita oni ndoita oni mota iyi haina start tinoipusha handi ndizvo asi kuti zvandiri kuona pari mota ikaikai redheta chai chai haina kana kuti hapana mvura viriro ndoraponza